ngozi inozibhanda. Saka takairikira zvese asi ona baba wakazopisa mabhasikiti acho maringe nekuti baba mudini umwe aiva padesigner vaiwe aitakanetsana mukoma wangu aenda kobata tete wedu yakapiwa ngozi muoko nebhasikiti. Handigari nechikwambo chepakisimusi ba Saka mkuru auraiwa brother hatina uziwa nepakauraiwa nepakaiswa tikatanga kuosha kuti baba mkuru akauraiwa baba wana tete apa. Saka tagara takadaro tichiri kumba uko anakazitaura kuti iwewe yaiko ngekuti baba mkuru akadasha akaroora mukadzi wake anonzi mai makinya baba akabereka kuti baba mkuru ndiyo first born uyu ndiye second born uyu ndiye third born. Saka baba mkuru akazouya mumba mababa wangu asikana akati mningira ini ndakaramba nemukadzi wangu. Saka ndakabereka vana vasikana basi apa ndakura. Saka ndikaramba ndine vana vachedwa ndisina mwana wekukudza zita rangu ba ndikafa musha wangu warowa aiitwe kare. Saka baba akati hapana chakashika pazvandine mukamukomana akati kurei nekadoko ini ndandikadii. Saka ndaakusvika mukomana wangu mukuru unodzifungai. Iye akati mwana wamandipona zvikataurwa musha wese mwana akabva atudzwa zita rake nyafu iye bamukuru aidzi Jangu Gilbert. Wabva atudza mwana uya aripo mwana wacho akangoti Jangu Gilbert mukoma. Saka baba mkuru hadzi adudza kudaro kuya ataura vana wake kuti uyu ndikarara ndisiripo ndiye baba wenyu ndiye uchazoyarora renyu ndiye unozotambira kuta hwangu kana ndafa ine achitaura vana wake hwangu watokura kufura isusu. Saka tagara pamuravu sakatika 78 asakatika hapana akamuona kusvikira 1988 tete wemumusha medu akabva abuda akati ndakauraiwa kwamamiza ndini Gilbert Njangu ndakaraiwa kwamamiza nekwamagadu maizesi magadu this is very much ndushamba na mhatisi. Saka adaro madzibaba anga aripo akabva aenda unoona vaibva kwauraiwa neshairi wasvika ikoko ikoko atatokurawo 1988 takaunyatsokuziwa wasvika kwamamiza wakauya wakati isusu zveshuwa pamwari akashaika asi basa iri baba akadiita. Saka isusu taakuitwa ngemukadzi nguva yaitwa ngemukadzi nemombe nembudzi nekukwedza kubika. Mamiza wakabva wanza musikana angaine 18 ikuku ma 17 dzaizi manyara unaondoko munobva mwauri unozviziva zvakaitika 1980 kuti vaunza mukadzi uya nemombe yawo tsvuku yakatengwa parazemba ngairi mamakore mairi nesaki renjera nembudzi nesaki remagwere. Musi wekuti njera yakuda kunyikwa kuti zvichibikwe doro riye shairi akadaidzira vanhu vese vakaungana hone vhari yese kwedu vakaungana vanhu vaya shairi rakabuda rikati ini ndonzi Gilbert Njangu ndakauraiwa ndindakuripwa asi imimi waningirawo hamuna chamunobata papa mukadzi wandaripiwa ndiri kubasa zita wangu uya andakasienda kumbira ndiri mupenyu ndini Gilbert ndikakumbira mwana uya ngaasimuke mwana amira mukoma wangu yanga atokura pama22 years 20 years amira ndandiroka mukomana kuti aindodawo musikana asi adisiripo vachikama. Saka zvadaro mukoma akabva mukadzi uya neshai pamwekomamizo yavo varipo hama dzese vana tete vese varipo baba munini ari mumusha medu same mother different fathers ndiye wandakavhanga. Baba munini akasimuka akati mukoma iwe wakauraiwa azviiti kuti mukadzi wawaripiwa unobe mwana ngokuti mwana. Baba munini akabva atokonya mwana mukoma wanga waripo wemudumbu mumwemo nababa wangu anova baba wangu nemini wa baba wangu unonzi Mabhidzi wakati shuwa azviiti baisusu tisinotora mukadzi. Shairi rakabva rati pana tete zvamudaura azviiti asi akatokonya ndi baba munini uya same mother different fathers ndiye akada mukadzi. Zvikati ngeshairi zvamudaura azviiti ba iwewe famba waro mukadzi hautoriba iwe uri unditonga waramba futi mombe andati ndiripida mombe kuti ndiripiwe ukati kamombe akakwaniba kadoko honde bada ikwaniba kudya tingoda zigwaimana zemanyaka kadai. Shairi kati ndakafa ndiri mukono anakuraya ndiri gwaimana apa. Shairi yakabva kuti zvamanyima munhu wangu wandakasiya ndakadzazitare kuti Gilbert Njangu inini mukadzi inini kubva nhasi 1988 handichabudi iwewe ndiwe uchachibuda iwewe ndiwe hwamudzimu ndiwe chironga shuwa. Shairi pana tete kuti atakura wese vanhu hama dzevabhizinesi dzakazviona. Shairi rakabva rahusira kwaraya raya ndakamamiza wakakori pamukasi yabva wazvitoa ndendendende
wabva watopa mukadzi uya watoenda sezvokomamiza wanga wapara mukadzi umwe mwana edu atari pangozi apiwe jaha ane kope mutara saka komiza wakabva watopa mwana watoenda naye mombe iye apa uyu vamini uya same mother different father ndiye akarambisisa mombe ya mombe yabva yadzoka kwarazemba notika zemba navaira zemba chitoro pano wakatofasara zemba akataunga ng'ombe kuti ng'ombe yandikotenga wabochoda kutengesa iwe usiri shaiva undirambira mombe yakabva yadzoka yadzoka mombe iyaiya takabva tasaka mafuta takasara nenjera 6 buckets nemagwere nebranket takaunza pamamisa neimba yaukwawo akayemiti ingawakiwa ngozi dzezvipafu zvese taingoona zvadaro mamamine akatora branket nengozi riya vakotengesa mumozambique kuchinjana nebanja mamamine akatora 6 buckets dzenjera dziya vakubika mugobera doro riya ngo 7 days achitengesa magwera akatora achitengesa kunozi Sangwenya achibapera mbudzi akatora akatengesa vana baba vaimubvunza kuti nengena vari kuita izvi ndizvo here pamina akati kana uzodikanwa ndinozokupa saka pambino izvo chikamu chiya chapera naite chikamu chiya chapera naite chikamu chiya chapera naite pamini kuma-90s abasimuka aenda kuna chiremba unozivasimuka akakorora mishonga yekunaaakumamiza uya system mother different fathers anotaura maraba wedu anotaura nepakisimisi akatoka mishonga inega akamutsa muzimu ndeye yakamutsa zviye yamutsa abamwe akaziekazvika pamombe yekumutsa mukomama akumuna akazvisira hama dzake anazobvisa pakamombe ikaite komba dzamama ndochomba dzamabonesi wakapera akabonesi wakapera kueonekaia yakutaura kuti akandisienza kureonanamisa onamisa akatona tukamwedzi agamba kenotsvapamoni asi angasikapauri hama dzese saka zvakaenda kodaro isomakwanisa kuvakufa aiabahwava ndimbuya ngozi mbuya yakati vakangereaaa4 sekuru akabva ashaika sekuru ashaika mbuya anga achiri mudiki vakorohwa kumwe musha ngozekwanavhaya watakafanana navo mutupo kuti tinondobva tese muchipingi asi tisikadziwaniva uya kwakutotiza mumusha kwakisimisi vakaenda kororwepi vakaenda kororwa kwanavhaya ndo kwakaenda koberekwa tete ungozi twese ndo kwakaenda koberekwa tete unonzi hazvidikani kwabereka motseka kwabereka fama wano saka pamino uyu mbuya waya arorwa uyo akanga auzopiswa magaro ndi baba wewana wazorora mbuya waya aigadzikwa pamondoti wanonomauviri achipiswa uya kwauzotiza kwauzodzwa kuwana wake wanowana baba wacho pachigaro kwaupiwa sabu kwauchokudza kuti apa ndepakisimisi vanowa pasekondari saka vana vaya vakaberekwa kwete kwakazororwa mbuya waya 1-4 vakabva vateera mhayo wavo uya kokunda mumusha medu vachibva vatanga kudira midzimu yedu vachibva vanokura vachindozviti tora kisimisi kusvikira patiri nhasi uno vana vatozviti tora kisimisi saka vanotoenda kunanga kotora mishonga yekumutsaona pakisimisi isusu vana kisimisi ngotoona kwedu vakafa hatitaurirwiba kana ngavakomangara kumamiza kwamambo kuno unotora manix do achiti ndiwana kisimisi achiuya nawo isu tinozva nemagomboti naenda kwamambo tinozva nemagomboti nyaya yatomba saka zvadaro nekwamamiza saka nyaya yatomba kwamambo kuno vamini akazouya kumba akandasvika kwamambo ini nyaya yatomba ngemati ngei munhu akatanga ntaura muzukuru mwana watete unokudiwa unotitabhari ononozitapiwa akatanga sekuru hamusuwirirana sei nabamini bamini arikutitiza hatisuti arikutitizira chini ngototora mishonga yekuisa mumusha isusu vana pakisimisi chaiwo hatitauriri iye ndiye mwana akwanavhaya paanototi kugadzwa sabhuku kumozambiki unotoenda kogadzwa kumba kwavo unozi kwanavhaya anotogadzwa sabhuku zvinotoziva nyika yese zvinotoziva iye maanofamba unotofamba isusu seona taisingaziva isi taitoti ndibaba munini mwinoona baba aindoti paafunga uda kukananana mukoma wako ndinozi pambaone jezai mwana yekusara pakisimisi tobvunza vana baba kare kare zvinorewe kasi uyu handi mwana yepakisimisi ba ndekwanavhaya saka achitinera achitaura mazuva atirundokura zvinoziviya musadzokane vana vari kuona atokura chinozura saka tabva ipo papo pamini uya kwabva achisimuka pakazi chiremba mukotsa uya kwangona kupora akabva andonjenga ega ndinokutenda ichangamiri ndino kwamakaita unotora nhau takazozviona panhau kuti baba waya baba asiri kumba kwete akatora zvemishonga yekudini
yekumutsa zve baba wadu isusu asikatita takazoona pakaranganda ndo patakamuonera todaidzana sei apa kuti zvaakudara anoziya kuti asine kumba kweduba amadzada ati chamubata chiti saka pakauyiwa kwamambo kunoko auya komangara zve pamamiza kunoko mambo atonga kuti munhu aripi munhu aitwi zvekupunhwa ngetsoka endai modire mdzimweni saka ndo pakauya muzukuru vatitaurira vatazwisisa ngauye titaurire naye shuwa vamina akauya kumba kwedu asvikaumba kwedu takati unganidzai hama dzese tikaunganidza hama kubamimwe anganidza hama batachibhuya bamini semuchititiza isusu tiswe pakrisimasi akati ipapo wanangu ndikushaisha wanangu ipapo ndikushaisha bamini ngatifambire pamwepo masoko enyu nei andida $500 mundipe imimi wana nekuti ndomutse futi kun'anga dakuuraya vanhu vekomamiza ndakati babamini ndakuramba muri kuuraya vanhu vekomamiza kunga matsangaise anozotiripira ndiye anoti uri uda kuvhoterwa wouraya vanhu wacho achazotiripira ndiye adiwa namamiza wakupera makawapedza watakorongomuna pamwedzi egore saka toti ndikati vamini chanero yekuti tiripiwe inini ndinayo kuti mdzimwana kwakisisa akandikunga kuti chanero ngeyekuti iko ndikati chanzi yandoda kutaurira pamwe yekuti isusu tiripiwe isu ngeyekuti mushameni makisimusi mune ngozi yakanyimwa umwe mujana foriji saka ngozi yakatambiwa ngemadzibaba yedu ikaripwa ikapiwa tete wedu akabereka wana wakomana 6 ngozi inodzibhanda saka takairipira zvese asi wana baba wakazopisa mabhasikiti acho maringe nekuti baba murinuwewe pajezaina vayauya aitakanesana mkono wangu aenda kobata tete wedu yakapiwa ngozi muoko nebhasikiti handigari nechikwambo chepakisimusi ba ndanenda kugara nacho sezvo iye ari yaiti ndiri kubudiwa ndicho asi aiuya pamba pedu 12 katatu pagore achiyangotura bhasikiti natete baba pauchizoti inini zvandiremera ndakupinda boston bhasikiti evharakiso saka ukanini isusu ngozi yedu yepakisimusi yakaraya kwamamisa atigoni kuripirwa kuti ngozi yedu iri mudondo mabhasikiti ayo takapisa zviro zvayo zvese takapisa masorwa zvese makapisa saka baba munini hambai tobate dziro imba yengozi yedu yeko ngotobatwa mudzimu wakaura pamusha hambai tobate dziro kuti atiregerere abatsire sekuru wake Gilbert akaurayiwa kuti aende koripa vamweni akati izvo ndizvo basi kwete kotora moto ngati musatore moto ba iwo ndiwo moto mukuru shuwa takabva tasimuka inda ndiri kuenda kukabasa kangu matikisho kaenda nana kuona nawaninyina nateto tikaikwa kubata dziro riyo asi munoona ndakatora pamwe kuti kana mabata dziro rengozi yedu tikagadzirisa ngozi yedu zvedu zvese zvakufamba zvakanaka nyangwe ndiri mwana kuti nini ndopakisisa shuwa pamwe akasvika akabata abata dziro riye akabva ataura vasukuru vano vati ndabatira dziro rechikwambo chenyu ndinoda kubata wana waya sekuru mari tinoone imimi muriwe mumusha muno wana kukamana vakangoita 5 days tabata dziro rechikwambo chedu chiya tadira kuchikuwa ndo patakazoona nekomamiza wauya akatofonera ine mukoma zvakataura zviya mamuraiti panekomamiza wauya inini ndiri bosha no baba mimi ndiyo badzi nzira yoita kuti nekomamiza wauya tikatabata dziro iro asi wauya kunozi kune munhu ari kubudiwa kwamamiza wari kurwara okay baba mimi chiitai kuti mudzimu uri kubudiwa kwamamiza kwakaurayiwa hama yedu isusu uite sei kuzvitaurira shuwa takadaidzwa tese ukamainda kumasaaaa komamiza wakauya nemari ya$20 yematenda ndavo pamweni akadai mari yese inoperera mudovi inachainoronga musha medu baba munini akabva achadzwa nekomamiza kuti ndinoda $500 yemuripo kuti makandikesera pamwe mutasa wakapopera wakazi chipi pai$265 wanekomamiza wakabva wachadzwa kuti vanhu wese wakane contribution yekura yemukoma wangu ndinoda $2,500 yemaexpensive ndiye ndinoda komamiza wakabva wabvuma tinoita kotsvaga mari zvachiti chajai mari yekura yamunhu pamunini akabva ati kune wese akabata ropa ramukoma wangu ndoda $2,500 yemaexpensive ne$10,000 yekura yemukoma saka vanhu va 12.5 times 4 which means 50,000 ndiyo mari yakabva avo akabva anda vatora kamombe kamukono kakura so chimbohafura pamaexpensive pacho pabva kansuwa kamukono ka $230 kubva mumaexpensive mukaenda kosara $270 plus 10,000 inini andiri kubasa zvese ndaizwa ndifone ndazofone honge mhuri yese yakati mukoma matirasa timwana kisimisi masara nababa watakapiwa mari baba munini akabva atora yese akati imimi wanawanya kufa imimi makaurayiwa baba wenyu handikupika na senti kuti nini ndiye ndaifambire chini mukoma kuti abudirwe kuti aone kuripwa ingabva ndaisa question mark yekubvunza kuti isusu tinozofanirwa kutotorawo mashure mengozi ndimi wana wemufi hatifaniri kupamba baba isusu ndika baba zvaarimo baba munini akabva ati mombe ngaitemwe tigenyama zviro ngezvangu izvi mombe yakabva yatemwa
akapo mhuri yekumapedi yakapiwa kwanekwa kisimisi chaipo wakapiwa tuma half kg mturu weng'ombe imwe yese basa kana nemukadzi wako wachiti matumbo ese atohwiba ngezvawakuru wako ndakauya inini ndakuzita pamnini apamnini muri kuita ndaya matini muda kutora 2.5 times 4 ta 10,000 plus ng'ombe dzamakangeni akati ngekuti ndakashandisa marengo anawa kufa kwakaita baba wavo ndaiwabikira chikafu ndaiita seise asi chinhu ndishamisa pakafa baba mukuru wedu akapimwa baba munanga ari kwamatsangaizi akazotaya ndatokura ini hana muomboona nekufa kwababa ndakabva ndabvunza kuti baba munini chamurukana kwamabizo nomutanga kudana munhu ane 49 years munhu ane 49 years ini ndiruda kutsanangura ndini ndakafa pamusoro chakanini pane padaita kutaura bicha ndichana basi ndiyo hangadzi yake kubakuya siri kumba kweduba saka ndikuitwa zvekuronga hakuziya nepane makodo ake pa49 years ndikutsvakaisei wanangu warudauhadiwa hawa wana wakati uyu utsanangura mwana nunu wangu wakadera mumashure mwangu inini ndakatanga kufa ndindakatanga ubawa baba mwana uyo ibaawa paine mti uyu baba wake uyu saka inini ndini ndakauraiwa ngevanhu vekwamamiza wakanditengesa pamushamba wakanditengesa kuti inini ndiuyu zviri utsanangurwa zvese wakubatira pamusoro muridze wasandiripo chakamiri ndakafa sindiripo inini wanava vari kuti uyu uti kwatini mwana enhaka mwana enhaka isisu isi ndakagobaiwa uyu baba wakarora mukadzi wake arora mukadzi wake wakachidonda wakuti iwewe shakaunavaya urutawo ndiyo wakazobvisa mwana wake ekugara nhaka upamani mababa wangu ndikukuzwa asi patikukugara ndevekuti kana iwewe usiyoaadirevakuunavaya oti ndirevakazisisikoti babangu wakarola babangu wakatoka uyu mwana panavaya varukona wakabawaryawa wanana mutigaya navaya uyu kisini zvirutaurwa kuti wakazouya kunyemerwa inini ndini mukuru uya ndikuziva gauya tawe kuti ndiani iye ndakatanga kakubira uye kuti inini ndizouye ndizobude ndakatanga kubuda pane mukadzi baba vake kakunditeta baba vakendiro kanditeta oti uyo mukadzi uyo ndiye akandidzinga ndindirekekoka yekekoka Taura ndiani? Taura.
Anaenda kuda kumusha pana vaya kunatete unozitete maira zeva kuti pano mwana wacho akuda wakati mudzimu ngepa Christmas hanje wepetuka pana vaya tinauka pana wapa wakauya mudzimu wakabundirwa ukatora kapu yemvura jompire mvura manyanga akasikaraiko ukatora jompire mvura bvawakusuta ndatatokureti wakumupaizira maya asikabudirwa wakati mudzimu handi wepetuko ngepa Christmas musawapaisiwa maiyawo mvura ndiwo musawabhatanga kudai mayanga akaita 3 years achida baba munini uyu sezvo akuziva kuti kuda kudya mari wakutora tete wakokurumba wekwajeza wakuenda kuanga kozavidi kuenda kotenga mudzimu wedu kuti uende kumba kwako saka ndo zvamuri kuona ndikukura imi makambozve kuchangamira mudzimu ngoti inini ndakabawa ndini akafa akaurayiwa ndiye baba mukuru wemukomba wababa wako asi uya akataura pachiwanhu kuti ndini ndakafa ndini mukuru ndini ndakacha kuti kuona were watari topiwa were wakomana piwa imhosva yako saka uyu inini handiri kuti ndiye Gilbert asi nditi kuti uya wakono kuti ubatira pane vanhu kuda kudzingirwa iga saka zvinobuda zvese zvinotaura ndiye mubvuri wemunhu wese mudzimu wabuda wakabvunza unoti pana kutaura wakasataura saka takagarire tobatsirana sei ukati ndiwo anditaura handina kuunda ndizouya kuti ndisenakure uchakukure kuti ona lemumero inini chandabata inini mazvinhu zvikuitika avanhu vaida ndabata chinhu chii mudzimu haukudi kudzimba mbiri dzakasiyana mudzimu unobuda kana wabuda kumusha kwawo ndokwaunobuda haukudi kusimusha kwawo chandinoziva ini ndechekuti kana vakaita baba azvo baba akarora mukadzi wake ane mwana wake mwana iyeye haazoiti zvinhu zvokumirira dzinza hakuna mubva ndiripo hamiri dzinza mubva ndiripo haamiriri dzinza iro dzinza riripo hazviti because makataisana muri tu ivo utaura uyu hasi kutaura asi mese muri kudiwa nechinhu chimwe chete sei uyu hasi kutaura sei uyu hasi kutaura uyu Molindo diz que mesmo daí para se já já é igual daí para se já é no mundo de papá não vem para o dono de não quer o chapa que o